Madoka chere madoka chere madoka chere mabuja kana kitsa tauyano nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno wakukadzi ipapa takutore kunyepa nhau dziri kuitika zvanyasi umapata anopikisa wamwe wangu ari kumhanya naiwo anachabanguwa wapamberi manje kureketa kuno kuti aiwa ngatibatane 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 munhu wese tikone kuhwisa ZANU-PF ngatibatane tikunde unobva waita kuona kutoti ya idi chamisano basa chairo kufunga kusefa vanhu vese ivavo ari kaitione asi wamwe wari kumirana chamisa wagoti aa kutengesai kwemagweita kupa chabangu nozanupf kana muchiita henyu zvamunoita kunoita kuti tireke kugweta kusenza pabodzipo rikaitione kuti manja yacho achashambana chere kana kuti zvinopera zvakatodando. Ko Mwonzora aita rimwe bhebhi rachekamura burika rikaenda kudaro dzimhosva kuti kwaiye ari kutadza kubhadhara mari yomaintenensi kuno agopuwa unza abhadhare mazana mashanu omaintenensi pamwedzi oga ega pokare nokubhadhara mari dzochikoro kwai bhebhi racheri ndigetrude chuma wari kumuziva akambenga ari ndiye aisenza kukambani kwamwonzorako ari munyori wamwonzora pokare akazomboitiwa kuti apinde paukanzura mugore ra2022 ari pasi pobato remdc alliance yamwonzora ainge atoripo ipapo musarudzo kumasvingo kuwadhi yochinomwe ha unobva waita kuona kuti ya idi pakaita kunyangariwa kwai mwana wavo iyo iye Gertrude yuna iyo wamwonzora ane makore mapfumbamwe kureketa kuno pakaita kunyangariwa idi zvinohwadza chaiko. Tendai Biti kwaiye akonza anomhosva nyasi abva azopuwa kunzi kwaiye abhadhare mari yocho upenzi inoita mazana matatu okuamerica kana kuti mwedzi mutanhatu yaanzi aiwa tabisa yese unogara bamujere asi paikutenza munhu kuti stupidi ikweyo ndo kwaita kuti zvidando idi zvakaita kunyangariwa ahaha mutemo yemunyika yakaita kuoma chaiyo. Apawo mune imwe nyaya mubvana watemba Mliswa anonzi chanetsa Mliswa pai chanetsa iyo akabatiwa nozvinodhaka zvisingabvumiwe zvinozikana nozita ropa musika rokuti ecstasy kuona zvadari zvaita kunyangariwa chaiko nokuti Mliswa iyo achagoreketa kuti kudii paribe zvaanga ati areketa kureketa kuno asi zviri kuita kuhwadza tinozviziva kana uri mubereki unobva wandoziva kuti zvinoita kudzimba chaiko. Apa hurumende yagoreketa kuti taakutopfika isu magwenyawo magetsi anosenzesa marasha okuhange aye kwai matatu anoti ropa Harare oti ropa Bulawayo oti nokumunyati ha chinohwadza manji ipapa kambani yawiki nere iya Intratech ndiyo iripo pabodzipo yakanga yapuwa kubva gore ra2015 yakanga yapuwa mabasa okuti iite kuzesa ikweyo kunadzirisa iyo magwenya iyo matatu asi paripe kana chibodzi yakagona kuita kumunyati yanga yapuwa basa romamiriyoni okuamerica zana nemakumi matanhatu anonhatu 163 million pachirungu kugwanda iyoyo zana nemakumi manomwe anombiri 172 pachirungu kuHarare yakapuwa makumi manomwe nematatu mamiriyoni kuita 73 million US dollars pachirungu pabodzipo yese inge iri mamiriyoni mazana mana anosere 408 million US dollars asi paripe kana chibodzi chaakagona kuita pane zvese kubvira kugwanda kusvikira kuHarare kwenokuenda kumunyati pese idi zvakaita kunyangariwa varume kuona zvakadandika ibva waziva kuti idi nyika inohwenei rikai vagari vachireketa kuti ndiyo hwene wenyika idi asi zvinohwadza tikuimba kuti maridzo dzichabenuka dzese. Mapurisa ozeta rapi kwatanda zuva agoreketa kuti tikutsvaka vanhu vatanhatu vagoba mari inoita zviuru mazana manomwe 700,000 US dollars pachirungu asi pazopa razodoka pano akadoka zuva kano watotinyepa kuti aiwa tavabata tinovatabata vanosvika vatanhatu
ipapo saka wakutombotanda izvezvi kuti wapedze nawo ukaona zvakadarika bvozo kuti mahwani atanda makuno ekuno yano takatofitira kunyepiwa kuti kune mumwe watazopfuura gumbo nokuti anga ada kutiza achitiratidza kwawakaenda nokudi asi iye muridziwo bhizinesi riri anofanira kubvunziwa pokare nokutoti anoziwana nawo chete wanhu wavo rekai hedu tirambe takaringa asi kuzviona ike tiri kuita anoziwana nawo wanga wazoziva sei kuti pano makurukuto akaita kuwanda kudari idi zvakaita kuoma chaiko rekai hedu tirambe takaringa kwazvinoperera nyaya yekusungiwa kumuchina uya nokambani yacheyo achinzi kwaiimimi magosenzesa dande mutandero staring zviri pamutemo yaramba iri kufurufusha wanhu kwakatanda kubudika manji wanoferefeta nokuziva turi kuitika munyika waagoratidza pachena kutoti wokuzimpepers hede zimpepers television network iwo waye ztn wari kutosenzesa dande mutandero staring zbc ino mapikicha iri kubuditsiwawo pakare wachisenzesa dande mutandero staring kuno kana zvichida andikuwaridziwo hurumendewo kokamungawaitika kuti munhu wese andoita bvobvotera ipapo tikoneka tese kusenzesa dande mutandero zvakanaka wari kuda kuita sei sei kurambidza vamwe vanhu wese iwo zvavari kusenzesa unobva watoona kutoti kana kudzimba dzavo chaiko zvitomboshamisi kuti riripo apa maziva mazuva apfuura mugwicho waiye mutsvangwa anga ari kushambadzira kuti ndikutengesa dande mutandero staring ndikutengesa waribe kumusunga waribe kureketa chinhu chanja chopfene chakadai zvakaita kuoma chaiko asi rekai tione kuti zvinoperera papi zim live yatandika pachena kuti nozuro pagwenda kitsiko vendiri kupomona kuya kujiopomona kumagiraundi obhora zvagumurika pachena kutoti akanga akabata zipfuti uya pakapambiwa ngadziore mwedzi wambudzi gore rapfuura takudzwa ngadziore koiye munhu iyeye anga atoripoka naiyo kitsiko vendiro vari kutamba havo vachiita zvavari kunge vachiita izvozvo unobva waita kuona kuti idi tima riri muvanhu wavaka itsvinuba asi rekai tione rimwe zuva tichasununguka zvichaita zviri nani tafara chaizvo kunyepiwa kuti dhogukota tina tapiwa muchine ripi magweta akanga akamirirawo mberai nhende sanele mukuhlane gore rapfuura watakanwa mhosva dzavo wanzi nonpa aiwa tichaenda pakomberi nonyaya yekuti tiite kuti wanzi wano mhosva tikutenda izvozvo magweta anofanira kusiyiwa kaachiita basa ravo zvakanaka zvezvino zviribe kuvhiringidziwa apa zimbabwe yabudika kuti kwai iri panhamba yechizana nomanomwe 107 panyika dzinosvika zana nemakumi mairi anoshanu out of 125 pachirungu yei mabuja kwainyaya yonzara nzara yakaita kuringana nevanhu vomunyika medu inoita kuita kuhwadza idi iri kuita mamiriro okunze ari kuita kuhwadza rekai tione kuti ipapa zvichambopera zvakaita sei asi ticharamba takaringa chiri kunyanya kuhwadza kutoti dzimwe nyika dzese dzino zvese zviri kuramba zvichindoitika mvura iri kunaya zvidi ishoma asi iri kunaya zviri nani kwedu kuno haidi unoita kubuda tsungunono wakaringana nochibahwe chiri kuoma chiri kupetana zvacho kuoma unobva waona kutoti paribe chisvinu wana chiremba munyika wagoreketa kutoti zuva rochina takutotanda kuramba mabasa isu tikuda kuti tiingidziwe mari ndozvareketiwa health apex council ticharamba takaringa hedu kwainenge ichienda kuti inoperera papi Mthuli Ncube nobazi rache wagoreketaiwo kutoti kwaima makambani anonhadzira madhiringi anoisiwa shuka kunyanya kutoita kuwanza chaiko nokutoti wari kuita kubirira nokunyepera kuti kwai makwidzira ataita nyaya yeshuka ndo aita kuti wakwidze mutengo apa kureketa kuti wakanangana naiyo shops ndo yega yavakanangana nayo inonhadzira mazoe kamu apa pokare naiwo ana dhereta wavo arekai tione kuti zvinoperera kupi asi tinoziva zvichiramba zvichindohwadza izvozvi wagare womaharare wari kuita kuvhiringidziwa kureketa kuno nonyaya yatandanyasi wandomukirira vachiri kuona ko mugwagwa ese Julius Nyerere wese atoita kutikinuwa akapikiwa
ari paripe chekutekairisa paripe kokuenda naye warume apa ndiye anodambura guta rese roharare kudambura kubva kudzasi kuenda kumusoro aunobva waita kuona kuti idi nayawe aparibe chizvino zvomunyika medu dai vanhu vakanyepiwa kazvaita zviri nani waigara waziva pokare nekuti tinotenderera nekoko tichidini kuno apa waridzobasa vanenge vachindokuda nguva dzobasa dzodzamakatareketerana unobva waita kuona kuti ya Jesu idombo idi rekai tirambe hedu takaringa kwazvinenge zvichiendama tochiringa dziri kuitika pasi rese muSouth Africa tiri kufara kunyepa yekuti wabi yedu wari pasipo ZEP waakubvumiwa kureketa kuno kuti vaendese mari yokuti vatsvake mamapepa pokarewo ZEP akangidziwa iwayo kuti vasvike gore rinouya wari kusenza nawo zvakanaka zvisvinu ipapa mukatoenda padande mutande ro-VFS romuSouth Africa aiwa munokwanisa kuiboya ZEP motoita moendesa mapepa zviri zvichiri kweri kweru tati tanyepiwa bano home affairs yokuti zviri kupera rini asi tikandoziwa munoziva kuti tinokunyepai tokunyepedzesai kwaiwara maposa wada kuendesa amai Mandisa Maya kuti vaite ndiwo mutongi mukuru munyika yeSouth Africa rekai tigoona kuti wachazviita chere kana kuti zviri kudini makwai ari kundoreketeka aya guta ro-Cape Town ipapa ranga raakunenedzewa kuti rakaita zveuori asi ragoreketa kuti aiwa tagopa imwe kambani kuti iite zvese zvekuchengetedza matekairiro ovanhu nomugwagwa nochichi kwomakore masere ari kuteera kuti wapa wabhadhare mabhiriyoni mairi ano mamiriyoni mazana matanhatu 2.6 billion rands pachirungu rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei ipapo asi vamwe vangu vatoti akuhwadziwa chaiko vakanyepiwa kuti kwai inyaya yekutekaidza vanhu vese vanenge vachiuya kuita urendo vari vanhu vanenge vachiita urendo hwobasa kuCape Town rekai tione kuti zvinenge zvichipera zvakaita sei charamba takaringa William Ruto mutungamiri wekenya agoburika aina Raila Odinga ikweyo wari kupurazi kwayo weri museveni kuuganda agoreketa akati tatiri kumboita katombokanyai asi ipapa tatoita futi katombokanyai kekuti tione kuti Odinga angachiende chere kuau commission koita ndiye sachigaro ikweyo tikaitione warawadzidai dzaita kozorora wari kudiri iko kuenda koita rimwe basa hwii kutamba newazukuru nokunyora mabhuku nokuvaita kuti wazukuru wavanyepeka zvinhu zvaita kuti wasvikewo nguva iyi yakadari wari wapenyu rekai tione kuti zvinopera sei kuMauritius kwai chikepe chinotakura vanhu chokunorway chazobvumiwa manje kuti chipinde pamvura dzomauritius po nokutoti chachaita kurambidziwa chinzi vanenge vanochirwere chomanyoka chokorera imomo kati imomo kuno rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei apa dzimwe nyika dzokunato kwai dzaakutofunga ipapa kuti rekai titumire masoja kunyika yeukraine zviite zvisvini tovayamure wabi yedu mukurwisana kwavari kuita naiyo russia ukaona zvadandibva waziva kuti vari kuita kutsvaka chaiko kuti toita hondo yerudziko inoita kuti zvinhu zvitinakire iyo ndo zvinovanakidza kamu vanonakirwa nokuona ropa richindotakuti pfachu pfachu pese pese aidi zvakaita kuoma chaiko asi rekaiti gumire pano kwanyasi mabuja ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.